Vanhu vakawanda vakafara vakapemberera vachiti Magaya abuda mujere. Magaya paakabhadhariswa bheu ye$3000 pamhosva yaanopomerwa, mhosva yekubira vanhu pamwe chete nekubata vanhu chibharo. Handi munoziva Magaya achangobva mukubhadhara bheu manje, asi pane kuti Magaya vamubudise panze vakabva vamudzosera mujere zvakare. Mhuri yeZimbabwe kusangana paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani, kusubscribe wotina notification bell, wokomenda, wolike, woshare. Tisi tine nyaya dzinopisa pano hatitori side, tinoya news update. Reason yakaita kuti Magaya asabudiswa mujere ndeyekudaiso. Sekuziva kwenyu mhuri yeZimbabwe, munhu kana uchinge wabhadhara bheu kumatare edzimhosva unotenderwa kutongwa uchibva kunze uchienda kumakoti kana kuti usiri mutorongo uri kumba kwako. Zvakakonzera kuti Magaya asange achienda kunze, chikonzero ndechekuti vanhu vakawanda vange vachimuripotera. Saka nyaya yaMagaya ichiri kuferefetwa kumatare edzimhosva. Magaya achawanikwa achienda kukoti musi wa18 November. Zvichida Magaya angangobuda kana kusabuda hazvina anoziva, nekuti mhosva dzaari kupomerwa 78 fraud ne5 rape case. Imhosva dzakakurisisa zvikuru kwazvo mhuri yeZimbabwe, zvekuti akaona abatwa nemhosva kana 100 years anogona kusangana nadzo ari mutorongo. Mhuri yeZimbabwe, thank you for watching our content. Tichasangana mune mamwe manews updates. Naika komenda, wolike, woshare. Hatisangane mucomment section.